kuti itagona kuti tigarisane andidi amene kuti munezvinzwa sei mazvizwaka ndozvandataurawo shuwa ndopane chishuwo changu chokuti iwewe neni tanga taita ropa rimwe chete takaenda abe ukumbira kana kukumbira mara zvinzwa sei kana kuti muri kuzvitora sei vakateerera kabhatira kusikupi aiwa kuda unayo akutochikotsa kuti ida uchinyenga bhukuchikisi abvuma kutoa abvuma kwambare ukachitsvaka iwe saitoro zvinonakisa pamwe da kuti tibve pana musemuti saka matechi orit inini maonera mandiita mandiona seiwe inini ndangazirwa pandakuona tatozazirwa amedo pamwe inini wandiona urinete usipenziuimbonyarara apindire tumboita murasta tumboita murasta so after wameni atamba tiripo Boss Madas. You're drinking castle, eh? I know that is terrible. Mbare. I know that is Empress. Son, Empress is not queen, baby. And it's hello, Empress. Empress. Yes. How's it? Happy to see you. Yes. Okay, Kuda Arikunyenga. I told you. Kuda oh. Ini untuk mimi kana mdogo mno ukaonzwa wanzi enda kubhuriside ka zvinenge zvadhakwa kwanzi bhuriside kana kumatapi zvadhakwa zvinenge zvadhakwa saka aiwa at least tikafara ndekukuonai nekuzivai ende isusu handiti apa tavave ropa rimwe takuwirirana bakuda kachodika
kana hanga iwo aiwa imbo hanga kambotadza aiwa aiwa kwete nemusiwo kutanga aiwa kwete musiwo chiti ndeupi watinosangana futi kubi erini ndirini takutozosangana aiwa mirai aiwa kani ati aiwa kuti madambulo maakutazema akumanikidza mani bosadazi maakutaze kasoro kuti bhebhi zvizvo zvese ka1 unwere boss madam toni zvavo varatidze zvavo ndikumbosura bhebhi pasaidi kuti hazvese zvakarongeka baba ndakangangwirizira muzukuru ndewangu mbuya kuti ndakashata kuda nokuivira bhebhi saka uchanitengewo namo ndinaini andina vandina vanhu kuda adishuro amamasaka musisina nhamo bhebhi mana uya usiuzera renyuka okay right saka apa muri kudzokera nguva ya aiwa ndaida kuti mundoona kudheni kuna samuriwo aiwa ndozoona ndichouya rini ya paweekend paukendi asanokunza kuya ukamba mari yerift tadzi asina mari yezuku kana kuti chii kuda yetaxi inoita dola 50 yetaxi amuna mari zvakuomeserana aiwa zvekuti ndiuye but muri bosi ke tsana papana zvekuti uchamboita bhebha pasina mari hazvifai hazvipushi saka tozvipedzisa wakutarisa muwaleti network wakutsvaka mari Abo.